Salam alaikum, salam alaikum, salam salama. Nakistar seriye uyamate. Salam alaikum, salam alaikum, salam salama. Salam alaikum, salam alaikum, salam. Abrgo pizza. At that time, it's at 10 o'clock. So we have the guest of the week. And our guest this week is actor Bravo Matovo. And the Lucky Stars, based right there in South Africa. Abanegasti Doapo and Okamjira Epachirongwa Chedum Koma actor. Magadi ko tete to. Mdino fara chikati brrko pizza. Pizza moto chaigo kuti brr. Totangati chiti makorokota album nyowani renyu. Aiwa tinotenda Mwari vakatigonesa takafasa kuti album kuti baba vatawana kutamba kitu zvakanaka. Makatogona tatomo mu Christmas macho tikutoramba chingo player chete. Aiwa ngoma ndiyo tingazviende mberi. Saka ndinonyatsonzwisisa title yealbum renyu iri. Sei makaripa zita rekuti Chisodzi Namate? Chisodzi mate ndingakoti kuchema nhando. Alright. Kana kuti kuchema pasina. Ndo zita rechire album ende title yacho iripo inonzi kuchema nhando. Right. Saka ndopakabhadinginira iri. Pakabhadinginira Chisodzi mate. Wezi munhu unenge achingochema but option plan B inge iripo. Saka ufane kuchema nhando unofana kuti uite action zinongoita vana vevako. Saka kune vasingakuzive nekuti akazi kekutanga kunga tinemi pano pachirongwa chedu cheSungura Nights, tingada kungoziva nhoroondo yenyu mbichana kuti zvakatanga sei zvekuimba izvi? Zvekuimba zvakatanga munhu ari mudiki zvekuzvigrade 5. Ndaingoti zvakangotanga ndingoti like zviri kumafuro paye ndaingoti ndakangonzwa song yandendanzwa ndinogona kuti ndikanzwa album rinenge rabuda sanhasi ndinogona kuti ndikateerera seri neseri masongs ese ndaigona kutobva ipapo ndakutodziimba dzese. Saka vanhu vakawanda zvacho vashanyisa kuti zviri kufamba sei kusvika mumwe wazo nditi dai wambotryawo kuita something zvako iwewe zvisina kuti vane mumwe munhu umbozwa kuti akufanira kuzvikwanisire because zvinoita kuti musoro wako unobata unonyanya kubata zvakanyanya panyaya dzemusika. Ndingangoti ndomatangira zvakangoita plus chikoro takazoita nyaya taida kuita zvemakwaya nematraditional dance. Right. Kusvika tazokwanisa kuzotangawo zvemusic tako nokati Africa. Takatanga kupindawo mumastudio takuno kuvoisa tasangana navamwe vanga vakuziva kuti zvinofambwa zvinoitwa sei vachitionesawo kuti kusvika takukwanisa kumira teki. Right. Izvozvo ndingada kuzwisisa kuti muri based kupi, muri munomere kana kuti muri kunze? Ndiri based muSouth Africa nzvimbo inonzi Polokwane. And then veruzhinji vangada kuziva kuti since mataura nhoroondo yenyu iyi, tingati maane makore mangani matanga kuimba professionally kutsikisa madamba refu nemasingle muri zviri professional? Ndakatanga 2017 yande pandakatanga. Saka tinga kuti aingoita zvidu. Enderai nyumberi. Ndikati kumashure kwese kuti aingoitawo zvedu tinosangana namabhenda akasiyana siyana mamwe anga asati ava afikisawo tingogeinawo experience kuti atazokwanisa kupinda musiki. And 2017 ndomba makatanga. Makatanga kupinda musiki. Ndaibatsira nechibata chainzi Okinawa Sound. Ndakaita mabacking vocals machani. Then ndikazobatsira ari muraidhi Banga Express. Ndaita mabacking futi. Then kuma live shows ndaimbobatsirana namukoma Shuga Taringa Manjoko. Ndaimbobatsira kumashows pakanyanya ndiita mabacking vocals pakati.
Saka tingati mane ma-album mangani izvozvizvi? So far ndane 2. Kune rekutanga rinonzi Chimudza Mapfiwa, but rarine 2 singles. Then rechipiri ndiro ratiri kuloncha nhasi rinonzi Zero Chiso Smart, rine masongs anokwana kuita 7. Regai ndimboyeuchidza vateereri kuti izvozvi pachirongwa chedu, it is the guest of the week right here pano paSungura Nights, kuita kuti minge muchisanganawo nemaartists enyu eSungura, minge muchazivawo kuti nhoroondo yavo yekuimba yakamira sei, uyezve vari papiko panhau dzekuimba, uye vari kumbotifungireiko maartists edu. Saka izvezvi tinamko maactor Bravo Matovo and the Lucky Stars. Tichienderera mberi, ko album nyowani renyiri riri kumbotambirwa sei nevateereri? Riri kuita kuti bhirikisa, riri kutambirwa zvakanyanya, because bhazi rakabuda musi wa 5 December. Kubva zvarabuda, so far tiri kuzwa makomenti masaidzi akasiyana-siyana kuti haiwa rakabatwa basa. Saka tine shuviro yekuti richaramba richikura sezvota tichipinda muzvirongwa zvakafanana nezvatirikupinda zvinopisa zvokudziririsa kudai. Handi riri kutambirwa zvakanyanya. Mambotaura nezvesong iyi kambo kekuti kuchema nhando, tipei tizwe nyatsa yekudzikadzika nemwe tinyatsozwa kuti zvakambobva nepi, chii chakakuinspire kuti munge muchiimba song iyi? Chakandinspire pasong iyi inhau yevanhu vanenge vachingochema kungoti haini nhamo yangu ndazodai ndikadai. Saka inini ndaikurudzira vanhu kuti aiwa, ukati nhamo yangu zvosha inobva yaita yavo yako, zveshuwa inobva yatokura kuti waiti chawana pekugara, because iwe ndiwo rutoikurudzira kuti ndeyako. Hakuna munhu akabarirwa nhamo. Saka ndaikurudzira munhu nemunhu kuti mukauinde kunoshava ushandire mhuri yako, kuri kuti kuramba uchiti nhamo yangu yotora wagara panzvimbo wati ichema nhando uchingoti zvinhu zvangu hazvi kufamba, vana vamwe vachishanda vachiraramisa mhuri dzavo. Saka iwewe endawo unozamawo zviita vamwe nguva zviita vana vevamwe kuti mhuri yako inge ichiitawo. Usangoramba uchichema nhando, uchichema chisodzimati. Chisodzimati kune vasingazwisisi ndingangoti chaivadza kuti kana tiri kumusha paya vana mhombi vaenda kumusangano kana vaenda samuni, paunotaura namadzikoma ako, pamunodenhana namadzikoma, paunororwa namadzikoma ako, paya unochema. Paunozodzoka waona kuti vaakudzoka paya unoona kuti havana mhombi vaakudzoka, wotakakukurisa mberi kuti vaone kuti vabhororwa vasi unenge wakuchema nhando mai. Ya, ende nanhasi ndo zvatichiri kungoita. Hani mazuva ndochitodzimati ichocho, because unengoda kuti kususa meseji kuti pamamusi pafana kuti ambozara tigarohwa namukomani. Ehund. Ndio mamiriro azvakaita. Then pane kamwe futi kana tanga nako akekuti vavengi wangu maedza kuti kudiko futi pasong iyo, ndaida kunyatsaunzwisisa. Vawanda here vavengi avo? Vavengi vakawanda, ende vari kuramba vachiwanda, because kana uchiita chinhu chakanaka vanhu vakawanda vanenge vachikudiscourage kuti wazodai hapana kwazosvika zvikazodai. Saka ndaizama kuti this time ndida kurimira munda wemhiripiri, makudo ndakamarimira munda wemhiripiri, because ndazokudyisai malemoni. Vanhu vakambona fesi yemunhu anodya lemoni kuti inenge yakasiyana. Unenge uri kunyatsa kushatirwa. Unenge achishatirwa but asina option, because Mwari vanenge vachitisimudza pamberi pevadzidzi vangu kuti vadaizama kutaura kuti Mwari zvamachazviitike zviye Mwari vanoramba vachitiblessa, imi makasunga zviso zvatinge vanarudya malemoni. Ndava ndatozvifunga. Saka tingobudirira tichienda mberi. Saka hapana munhu anobudirira pasina haugoni kugadzikirwa tafura pasina vadzidzi vako. Ya, ichokwadi ichocho munhu wacho. Tinovatenda vavengi because vanotipa simba rekushanda.
dai pasina iwo hai kana usina kutsinyirwa ukasatsinyirwa haushandi nesimba. Yeah, true. Asi ukatsinyirwa unototi ungandinyima bhasikoro ichida ngoenda pamusangana pandodzoka manje tininetsaka ndoshata unitengera nguo. Yeah, chokwadi ichocho. Ndodingenzera ramavengiro. But randinakidza ndofunga pese panichadla malemoni nechingozvifunga kuti asika. Vavengi vanofana kudyiswa malemoni. Vanofana kungorwadziwa vachiona budiriro yako. Yeah, true. But chekuita panenge pasina bhozi ione mune guidance yamusika vanhu. Amen. Unenge wakakomberedzwa saka Mwari anenge kuti famba mwana wangu ndakavatarisa vanhu havana zvavanokuita. Yeah, true. Ndo vavengi ndakatonyatsokuigarira pasi ndikati ndimbosta message kuti vavengi vangu vanyatsofamba. Saka wakaproducer album iri ndiani? Album rakaproducwa kuno kuSouth Africa. Then kune one yakaitwa kuZimbabwe, one dzimwe 6 dzakaitwa kuno South Africa. Okay. One imwe inonzi Pafunge yakaitwa kuZimbabwe na Menta Pambwa. Then dzimwe dzese 6 dzakaitwa kuno kuKapo Studio kwafani comic. Ndo mafumirira zvakaita. Regai timboti de kune vasuta vanyatsa kuteerera album renyu anzi Pafunge yabva kutaurwa namukoma actor Bravo. Regai timboti de mbichana mimbonyatsa kumboinzwa yabva kutaurwa iyi yakaproducwa kuno kuZimbabwe. Darama gara Mozambique badanda zvokurapa nekuita sei nogona kungorarama upenyu hwakanaka sezvazoita zvandiri kuita zvekufamba une mota zvandiri kuita zvekufana vanhu era manje mukoma mozviziva vanje kuti isusu takangokura tichita zvokuenda kuchechi tichita sei zvekun'anga izvi mukoma ndikwanisi kuzviita zvikati ozosara uchigaya ndakutomborova pasi vakasimudza mota mukoma George wabva warova pasi ini ndakabva nditatora zvipfuyo zvangu ndobva ndinovharira zvipfuyo zvangu manheru zuva iroro manheru pakati peusiku andakada kumborara ndichifunga nenyaya yataura namukoma George ndakasvika pakufunga ndikasvika pakugumisira chaipo bva ndakati nyaya yakaitaura namukomana inyaya yakanaka mutembera damu anobatsiridza mupadhenya zvineiwo ndakabva ndaita ushingi uya unoitwa nemurume wega nokuti akanzwa kuti chakati wai ndakaita ushingi unoitwa nemurume wega. Oh my gosh, that is a song Pafunge coming through there from koma actor Bravo Matovo. Handichabvunza hangu kuti zvazvirumbofamba sei ba, handichanyanyo hangu ba. Vanozozvidzira vega. Vanozvidzira vega munyepi. Saka tingati tarisa zvamambotaura zvezvo kuti album rekutanga ranga rine just about 2 songs, 2 singles, and this album has got about 7 songs. Tingati ndo musiyano wega here uri pama-album yamairai kana kuti pane mamwe musiyano uripo? Musiyano ndiwo chetewo yokuti rimwe rine 2 rimwe rine 1 rine 7. Okay. Because iro rakutanga raifana kuti 6 but pakaita machallenges akawanda vavengi vatati mboreva vaya vanga vati wina but havana kuzobudirirawo bhozi dzakazokwanisa kutoise 2 singles. Akati pakati pekuri rekodha tikabva varorwa nemwana saka hapakashata. Shame man. Tikabva tangozoti abita tingozobudisa dziri 2 dzakadaro. Upenyu hwemwana huende uchengetedzeke. Chokwadi ichocho. Saka since mabuditse album iri muChristmas inoi, tingati pane mavideos here taikwanisa kutarisira kuti before tapinda muna 2024 tinenge takutoona pazvivhitivhiti zvedu kana kuti zvatova zvegore rinouya kana kuti pane atoapo mavideos? Mavideos tiri kushuta 2 but hafati apera. All right. Pane
pane inonzi wandakada iwe neimwe inonzi zvijeke ndotatositawa video dzacho gandiya uchidze vateri anobuda March anobuda rini sorry munana March next year. Alright, gandiya uchidze vatereri tinamukuma actor Bravo Matovo Ndwandinawo pano paginemkinira waso. He's our guest of the week this week, and he also has the band called the Lucky Stars, and we are talking to him about album Rao Nyowani Anzi Chisodzi Mate. I love this. I think I'm going to continue just saying it over and over and over again. Saka ndida kuzwisisa kuona kwenyu kutambirwa kwemusic ku South Africa nekuno ku Zimbabwe zvakanyanya kusiyana papi? Zvakasiyana pakuti home is the. All right, ende karunyanya kufarirwa pa album. Muchako chero tikaita sei but muchako kwako kune rukuvuta kwako ndekuita kwako kune history yako yese yazvezitopapa ukatambirwa kuZimbabwe zvako zvaita. Ende kamwe kambo kari kufarirwa newanhu paalbum iri so far nderipi song? Vanhu vanofanira kugara chenesene but ndiri kuona inonzi zvijeke naTboy dai vadzoka hadziri kutambirwa zvakanyanya. Handitika idzodzo dziri three dziri kudiwa zvakuenda. Saka tingati type yenyu yesungura mungati isungura yerudzi wai yakandofanana nedzimwe dzese resungura dziri kuimbwa idzi dzana mukoma makngwazi kana kuti yakada kuenda kudendera kana kuti kuzora yana mukoma Leonard Chakata? Yangu inini iri kuti mapakatire kubva mumasungura akasiyana-siyana ewa ine bandiko rayo iri kufamba iri yega yakazvimirirawo haina painonanga kuti ndeyana nhingi but inotika ukada kufananidza kuna nhingi inomboita kwese kwavangoda kuiti inde inoita saka tiri kuzama kugadzira identity yakangozvimirirawo identity yeduwo inonzi Lucky Stars. Original ndikandaimba unongonzwa gitari unotongonzwa kuti ndiactor Bravo. Ndo zvatiri kuzama kugadzira ipapa. And tiri ipapapo tingati ndeapi ma-challenges amati masangana nawo takatarisana nemuindustry yamuri iyi besides challenge yamakataura kuti muchida kugadzira album renyu rekutanga makarwarirwa nempwere, ndeapi mamweni ma-challenges amuri kumbosangana nawo? Challenges atusangana nawo akawanda because torera time because uchada kutsvaga mari yekuti ubhadhare vanhu vanoshanda navo, uchada bhadhara studio kwacho, uchada transport yokufidza vanhu vanoita kuti basa racho rifambe. Zvinotora time. Ndingakuti machallenges anenge aripo iwayo kuti hatisati ava navo vabatsiridzi vanomira nestudio kana like mapromoters vanenge vachitisimudzirawo kuti vafanira chaiso kuti zvikurerukirei. And then speaking about the internet, vana Facebook, vana Instagram, TikTok, YouTube, tingati vari kubatsiridza here kuti mimhanzi yenyu isvike kune ruzhinji kana kuti vari kutobatsiridza kuti muitenge mane ma-challenges anosanganisana nana piracy nechi, mungati zviri kubatsira here izvi ma-platforms aya? Yeah, it depends because kana usati wava nezita zvezvichikubatsira because sekutanga chanongo chida kugadzira inyaya yezita, saka maplatforms aya anobatsiridza kuti zita rako rizikamwe nevasingakuziva vanenge vakuziva. Zvinozoshata manje kana wava naro zita racho, unenge usada kuti zvichifambiswa mafambisiro azvaita pakutanga because unenge wautarisira kuti waonera
zita rinenge ravapo already. Saka tikangoti zvakanaka zvakashata but zvakanakira kune ari kusimuka zvakashatira kune akasvika kudari. All right. But ndo technology yacho iri kuti hatingairwise technology, tongoti musika vanhu ndivo vanoziva ramangwana redu. Saka tingati imimi akakuinspire takatasira ku maartist kana kuti whosoever pane here akakuinspire kuti mupinde mumhanzi, anenge munhu akakukurudzirai kuti munge muchipinda mumimhanzi? Ini ndakainspirewa nekuteerera music yevaiti vomuzimbabwe. Ndo zvakandiinspire izvozvo because handina muimbo wandaiti uyu ndiye best wangu because ndaingomira naye gona panguva yanenge agona iyoyo. Saka ndiyaingova shuviro yangu kuti ndikati vachivaona ningisi dai mwari vatati ndisimbozvigona rimwe gore ndisimbozviitawo ini ndakazvimirira. Saka ndingangoti the likes of Simon Timbetu, Marcos Banda, John Badora, Matavire, Bernard Dembo, Old Kiama yanamkoma Baba Sharu na Nicolas Zachary. Ndo music yaindi inspire zvakanyanya iyo. Nditeerera ndainzwa kuti hai ropa runya tofamba zvakanaka. Vaigona vanhu ivavo zvokuenda mberi. Saka ino mashows mati makuita here mashows ikoko kuSouth Africa nekuno kuZimbabwe? Mashows hatisati taita because tirimbozwa makuunganidza zvikwanisiro mapadzo ekrimu. Saka mashows kana ufatawa ne-PS zvinokudhurira zvakanyanya. Saka tiri kumbozama kuunganidza but tangoti gore ratiri kupinda ra2024 munana April May wamupita utakaota mashows. Alright, tiri ipapo tiri tichimbodzokera kuno kuManicaland. Tinoona kuti maartists mazhinji vanobuda muManicaland vachienda kunze, vachienda kunana Harare kuti music yavo vanenge vachiwana mukurumbira. Tingati chii chingaitwa nemaartists emuno muManicaland kuti vasvikawo vachizokwanisa kuitawo mukurumbira? Chinhu chinoita kuti mukurumbira uitike inhau yenyu vashamarara ndimototisimudzo sezvi zvamuri kuitezvi. Basa ramuri kuita rakakosha rinoita kuti muimbe asimudzire chero ari munharaunda yaari. But ndakazoona manje zvoita kuti vanhu vazhinji vazoenda kuHarare vachibva kune dzimwe nzvimbo inyaya yekuti mwana anodya ndearipo. Mapromoters mazhinji akawandira muHarare than kumaAfrica. Saka nhau ino tikadei kuti unozototi abhera nditotambira padhuze because mwana anodya ndearipo. Ndikati ndarakumbira umwe ndipromotewo ndiri kuno kuBedbridge. Unonzwa kuti hamupano wangu dai wakwira waya kugara kuno kuHarare kuti tikwasikana zvakanaka. Saka vanhu vaimbi vetinadzimara vangozara muHarare but zvisingarevi kuti vari muHarare vanenge vachigona chete. Nevanenge vari kunze vanenge vachigona but havawaniswe mukana nenyaya yekuti vanenge vari kure. Right, tichida ngoti tiwanewo ndingati mubvunzo wangu wekupedzesera wekuti kuridziro yamungada kupa kune maartists vamwe wenyu pamwe chete nemafans enyu vanenge vakakuteererai? Kuridziro yandingapa yotanga nemafans varo kuvetu. Mafanzi isusu vaimbi takafanana nehoze. Imi muri mvura. Hatigoni kurarama kana kuita zvinhu zvatiri kuita pasina vadzidzisi. Music yatinoita kuitira ivo vadzidzisi. Chandei ndichitokumbitsawo ndechekuti panoitwa mamwe maprograms like paDiamond FM ipapa like matop 20 totokumbirawo musatikanganwawo pamavhota ndipote muchitovhoterawo nepane zvimwe zvirongwawo muchirequestawo masongs edu towanawo airplay ndokutokurawo kwatinenge tichiita. Ndichiuya pavaimbi ndinoti chinhu chaunenge washingirira kuti unoda kuchiita usaneteswe nevadzivisi kana kuti vanhu vanoshora. Ramba wakatsika ipapo nekuti
iwo ndo unozwa chinangwa chako watanga music then kune chinangwa chei. Saka chese chaunenge wangoita pararamo yako tanga kuvaudza muridzi weupenyu kuti Mwari ndokumbirawo nzira dzangu dzisakurwe nemi nekuti ndimi makandipa chipo kuti chinge chichifadza vanhu chichifadza ruzhinji rweZimbabwe. Saka chiitai kuti basa rangu randiri kuita risvike munzeve dzani nani akateerera basa rangu ringe richimufadzawo nemi muchitigonesawo because ndini mupiwa zvose. Ndingangoti muchidimbu ndo mashoko angu andingataura. Right, kune vakateerera vateereri vangada kutaura namukoma actor Bravo Matovo. Munokwanisa kuchaya runhare panamba dzinoti 020-2060-308. Munokwanisa kuchaya runhare panamba dzinoti 020-2060-308. Munokwanisa kukurukura navo. Andowati nawo mukoma actor Bravo Matovo. Tomboti de bijana mimanzi. Ndiyo mimanzi yawe akwazi kuchema nhando asiwere mmweni wacho unochema nhando. As we conclude the program, koma vangada kuwa na music yenyu mimanzi yenyu wanokwanisa kuiwana kupi? Noisa music yedu basa redu pa YouTube channel yedu yakanzi Actor Bravo Matovo. Mukangosvika kuti Actor Bravo Matovo inobva yabuda music yedu ipapa. Obva waita waisawo like necomment ipapo nekushare ndopanowanikwa music yedu. Then kuFacebook zvakare tine Facebook account yedu yakanzi Bravo Matovo account. Vanenge vada kuti kusigirawo vanotofollowa ipapo. Vanobva vaona zvatinenge tiita every day content yedu inenge iripo ipapo. Then Instagram neTikTok yakanzi zvakare Actor Bravo Matovo. Mukoma maita basa. Mukoma ndingada kukutendai zvakare maita basa. Thank you so much for taking your time kuti tinge tichimbokurukura nenyaya mimanzi yenyu. Aiwa tinotenda ndimi vanhu vacho timata kuti tichiri kupisa. Aitizwa mukoma takupendera chirongwa nesong yenyu yekuti dai wadzoka. All right, ladies and gentlemen, dai wadzoka by mukoma actor Bravo Matovo.
kutendera social media yose ichitaka kuti ndingakuwana seiko mwana wamai wangu kutendera social media yose